independence iri kuitwa vanhu vari kupemberera, but kubulawayo hazvisi kupera zvakanaka nekuti meya weikoko webulawayo anoitwa Coltart ari kucomplaina kuti handisi kuenda nekuda kwezvikonzero zvakasiyana-siyana zvokuti haana kuinvitwa chichi and stuff. So panapa abuda akanyora akati, I am not attending Independence Day celebrations in city of Bulawayo today for the reasons set out in the following message sent to councillors. Councillors, I need to explain my position to you all regarding the Independence Day celebrations today. Whilst a general notice has been sent out to councillors, the office of mayor has not been invited by government to attend this a basic courtesy which should be extended to the office, not me personally as such. I have also been advised that in recent years mayors were snubbed at Independence Day celebrations to such an extent that they no longer attended. Whilst I hope this treatment of mayors is ended, I'm not prepared to allow it to happen again. A few weeks ago, I was invited to a function, a business expo, where the office of mayor was snubbed by government. At the event, I registered a protest and left. I'm not prepared to allow the office of mayor to be degraded again. I have made sure that at events I have controlled over that appropriate government officials are invited personally, and I expect that the office of mayor will be respected in a similar function going forward. I'm grateful that you are attending this national celebration and I'm with you all in spirit. As Aramba mayor Bulawayo akati endai zvenyu muno-celebrate and ndinge ndinemi in the spirit, but panyama handisi kukwanisa kunge ndichienda ikoko nekuda kwezvikonzero zvakasiyana-siyana. Handina kuenda ende tinozonobatwa zvisina kunaka taenda ikoko, saka zviri nani tigara taregera kuatenda. Ndo mashoko ari kubva kuna vaDavid Coltart musi weindependence vataura kuti havasi kukwanisa kuenda. Muri yeZimbabwe ndo nyaya ndakakubatirai kuti mundiudzewo kuti muri kuionawo sei nyaya iyi yekuti ari kuramba nekuda kwezvikonzero zvaabudisa izvi.